kuna Yesu. Anaweza, anaweza, anaweza Jehova. Anaweza, anaweza, anaweza Jehova. Anaweza, anaweza, anaweza Jehova. Anaweza Baba, anaweza Yesu, anaweza Jehova. Anaweza Yesu, anaweza, anaweza Jehova. Anaweza Baba, anaweza Yesu, Yesu anaweza, anaweza Jehova. Anaweza Yesu, anaweza Baba, anaweza Ima, anaweza, anaweza Yesu, kweli anaweza Baba, anaweza Jehova. Urapa maronda ya moyo wangu nasi anokona Jehova, anokona kushandura nyaya yangu nasi anokona Jehova, anokona nasi, anokona mangwana, anokona nekusinya periperi, anochengeta, anopoleza, anorapa Jehova, anorapa Jehova, Maribaba anorapa, Maya Muchene anorapa, Wanakomana anorapa, Jesu anorapa, Wale anorapa, anorapa, anorapa nasi, Jesu anorapa,
Mururune muridzo apo. Yes, tinotenda Mwari wamasimba ose nemufaro uri mukati memba ino muzita raJesu. Hallelujah. Tisingapedze nguva president wechifamba yenyu muchuya kuno tine vaenzere vatanga kupinda nhasi pazuva ranhasi tikungokona yo nekuwevha maoko muri pamuri ipapo, just wave your hands. Ndiri kuona avo aiwa ngatibatanzei maoko aiwa imba yose tingokumbira muti kwanyano pamugere ipapo tikugamuchirei mukati meimba ino nekuti kana mauya we are the same family. Yes, thank you. Chingosumukai pamukagara ipapo tikugamuchirei. Inzwai kudzirwa mukati memba ino muzita raJesu. Aiwa ngativagamuchirei. Hallelujah. Tinotenda ngatisumukei patikagara muzita riri pamusoro pamazita ose, zita raJesu. Hanzi anaweza, anogona Mwari uyu. Ndi Mwari wakanaka, Mwari wamasimba ose. Ana baba na amai, baba vanga vasipo, baba vedu vauya na amai vauya. Tinoda kuvagamuchira vachiuya panzvimbo pano, panzvimbo pavo kuti vauye vazodurura zviri mukati memoyo wavo, mukati mevana vavo. Ngativagamuchirei baba vedu muzita riri pamusoro pamazita ose, zita raJesu. Hallelujah. Yes, thank you so much. Baba vedu muri kudenga, muridzi wemba ino, tinopupura ndimishe weimba ino, tongai mairi, vanorwara vapore, vakasungwa vasunungurwe, vakatsikirirwa varegedzwe. Taungana Baba, atina mumwe Mwari watinoziva kunze kwenyu. Iyemi muropafadzi nomukomboreri wemuridzi vaIsraeri. Irwai nevanorwa nevana venyu vaIsraeri. Kakavadzanai nevanokakavadzana navo. Vomorai munondo wenyu mukuru nomudiki. Zivirirai nzira yevanovateverera. Nzira yavo ngaive nerima, ngaitsvetsve. Ishe wangu, nhasi tauya pamberi penyu. Rangarirai Israeri Baba. Rangarirai vana veshamwari yenyu Abrahama. Nesu tamira mukati memba ino. Tinotenda kuropafadza kwenyu nokukomborera kwenyu.
Tinotenda munotipa kukunda nguva dzose muna Kristu Jesu. Tindipai nyasha dzokutaura shoko renyu. Zodzai shoko renyu rishandure upenyu hwevana venyu. Muzita ra Jesu. Amen. Thank you. We may be seated. There is one thing I know. Everywhere I go, that Jesus Christ has never failed me. Oh, hallelujah. His name has never failed me. Never, yes, never failed. Hallelujah. Yes, never failed me. Oh, hallelujah. Mazita. Doda kudzosera rukudzo rwangu to the board of elders. Baba Manire nedare renyu. Board of administration. Ndopa ruremekedzo norukudzo rwangu kwamuri. Ukaona uchibva pamusha uchidzoka musha wakabatana mune varume vakamira. Ndoda kutendai zvikuru kwazvo. Mwari wenyasha akuitirei zvikuru. Ndoda kutenda vafundisi vedu, baba namai mufundisi Mapranga, mufundisi Makora na baba, mufundisi Mazara, where is she? Oh, vaenda kusanda, she is there. Our youth pastor, mufundisi Mazara na baba, I want to thank you very much, Basara Murukubata. Thank you. Pane mwanasikana akatendeuka muno mazuva mashomanana apera, akarwara akaenda kunova nashe. But mufundisi Mazara neboka reyouth vakamira vakaenda kwa Mutoko vakanomuviga. Vauchirirei, tinovatenda zvikuru kwazvo. Tinotenda Mwari. Sangano dzvene raShe ndinokutendai. Ndiri kuona pane tsumoka vamanhire inoti kana katsisipo makonzo anetamba. Ndaiti tinodzoka taakupindira muchechi umo. Vanoshanda vashaye chokupomera. Zvakawanda zviri kupomerwa, asi ichi manjichi. Ndaikurukura nezuro ndanga ndisipo, ndanga ndiri kwaNembudziya. Vanoti ivo Mande, nokuti ndanga ndapopota. Vanoti Mande tiri kuda kusumudza rufu. Asi chatinonotsa mufundisi ndechokuti kreni yedu iyo wani iri kutadza kusumudza matrasses edu akarebesa kudai. Saka ndihairei imwe kreni, kuti imwe kreni yakamirapo imwapo dzichisumudza. Ndakati kwatabva kure tingazoomerwe nokuhaya kreni. But kreni yandiri kuhaya mangwana inochaja per hour, but ndakavakumbira kuti vachaje per day. Zvino ndaimba ndichiti ndimi Ishe weimba ino. Tongai mairi. Hallelujah. Chairman akagadzwa naMwari wevarume
Harisi basa diki mzilikazi kuva chairman wevarume vari mumba maMwari, kwete vari kumba kwavo asi maMwari. Aminongana muchiibata nyaya yacho. Now imba yacho yaMwari ndo iri kuda kuvakwa. Hapachada kusekererana vanapa. It's under control. Nokuti mangwana ndofanirwa kuenda kuno haya crane. Pano tiri kutaura tiri mutende akudona inoi. Ainda akuda kuti tichipinda huko. Can I tell you? Mattresses, roof nemarata acho zvese takapedza kubhadhara. Chatiri kutarisira kuti vatiitire basa, mari takabhadhara. Zvese it's paid for. Tiri kuda kuti tichiturika roof tiise marata. Toisa flow mototama muno tonopindira. Ndakavakisa kusaidi kunoku kuti ndokunobva nemhepo inenge ichigamwa. Saka now panapa ndiri kuda kutora mari yekunohaisa kreni mangwana kuti titange kurufa mangwana. Vanouya kumunamato manheru muchaona tatoturika 2 to 3 trusses apo. Kreni yandiri kunohaya ikasanonoka. Pana ari kuda kutanga kundipo here $100 nokuti inochaja not less than $1,000 a day. Apa tichaida for 3 days. 100. Thank you. Ngaiwe ndipei mari. Yes. Ndine masekretari ari kunyora here muno. Youth nevamwe vese. Sekretari manyaka uchiri mwana mudiki mane manya uku. Muzadzi. Uya shamwari uya muzadzi. Fambai muchinyora maru. Asi tangai mataura dzenyu musinganyore dzevamwe. Ndatadza kutaura here. Dr. Uwe vatipa 300 iyo ya 400. Thank you very much. Yes, apo pamashura apo. Vakumana fambai muchienda kumashura uku. Administrator wangu ati ndokupai 500. Thank you very much. Thank you. Yes. Yes. Mfundisi wangu. Yes, vati ndiri kuisa transfer vanopa mari. Chairman. 200 chairman. Thank you. 200 kuma prayers manheru. Yes. Vakomana uku ndokune mari chete ko uku. Yes. 100 sekuru. Thank you very much. Thank you Mnyongani. Thank you. Pane mumwe zvere kunoko. $100 elder wangu. Thank you very much. Thank you. Ndiri kuda kunohaya imwe kreni mangwana. Mr. Charangwa. Unoenda kudenga iwe. Thank you Baba Charangwa. Vakambotipa another 1,000 here. If I can still remember, vatipa imwe 200. Baba Charangwa, thank you very much. Thank you so much. Yes. $50. Baba Makora, thank you so much. Thank you. Ndatenda. Amemfundisi mabranga. Mwari akuitirei zvakanaka. Mwari akurangarirei basa remaoko enyu. Ngaribudirire, ngariropafadzwe. Thank you very much. Anybody else? Kana pasina ndakuparidza zvangu. Hallelujah. Nokuti kusasumudza maoko uku kwakundipa kutaura vhangeri rokunyima. Amai stole 20.
sei vamuzadzi 200 yavo? Baba Chingwena 100, mai madziva $100, iwe uchabhadhara 100. Thank you, hallelujah. Wow. Sister Nico 50, 100. Advocate Chaira, mai Matava 50, Skauke Senior 100, Tariro Tafuma 100, na Theo ava vari kutipa imwe 100. Yai Baba Rory noenda kudenga iwe vatipa 500. Wow, thank you Baba Rory, thank you very much, thank you so much. Wow, wakaroorwa murandakadzi. Kona murume achimira nebasa raMwari zvinofamba. Haleluya. Farirai Mwari kuti tahaya crane. Zvikakurumbidza chaizvo next week tenge tichiisa marata takatenga kare ari kuuya achizobhenderwa pano achitambanudzwa kuiswa, nokuti hatida anodimurwa zvese takabhadhara. Patangowana kreni hatauriroge rinei kuti zvakufamba. Ndoda kunzwa futi vachindipa chimwe chichemo futi. Ndambozama. Haleluya. Kondichaziya pokutangira. Zhatoti makora uya uparidze zvako. Ndiregererei naiwo kuchitiwe. Gogo makadiko gogohove. Ndiri kuzoona kana smile iri kubuda. Ndiri kuona vagere pedyo nagogo nyikapo. Thank you very much. Anyway, ndoda kutendai. Ndakafamba zvakanaka, ndikadzoka zvakanaka. Ndakadzoka Thursday usiku. Friday kusensen 5 o'clock. Ndichimukira kuenda kwaNembudziya. Ndaiva meeting, rural government, kereke, na minister vanga variko. 11 o'clock, 12, 1 o'clock ndichimiswa, ndakabvapo na 4. Akanditangira basa ndichief Nembudziya. Svakanzi vhangeri tinorida kunoko. Handisati ndanzwa munhu anoshumira kudai. Chief ubva vauya zvanzi nditendereiwo nditorwe pikicha nemi. Chief Nembudziya. We had a wonderful time. Ndokubva ndaenda kumba kumbonozorora kwaipisa. Imagine ndiri kubva kuEngland kwaitonhora. Ndasvikira kwaNembudziya kuri kugocha. It was tough time. Ndokuzorora 7 o'clock kuchechi kwazara. Ndamirirwa zvakare. Ngavadzoke vatishumire. Ndakaparidza. Tikazonorara kuma 11. Kwaipisa. Vandikaenda navo ndakaona vagere panze. Ndakati munoda kurara panze wakoma. Ndokumuka nezuro Saturday 9 o'clock ndamirirwa zvakare. Ndokuparidza, ndokuenda ground breaking yechurch. Ndokubva ndapedza ndokuzosumuka kuma 2 o'clock ndakuuya.
handisati ndaona rodhi rakaipa zvakadaro. Ya, ndakasvika mabhonzo ese agujunuka. Noziva kugujunuka kweuku. Ndasvika usiku pamba, ndarara. Kota to 7 adzimai ari kuti asina samuende kuchechi, mukai muri kunoparidza na8 o'clock. Ndamuka ndauya pano na8 ndapedza kuparidza. Taura nevafundisi vangu zvakanzi nhasi zuva renyu hakuna aneparidza manga musipo. Saka ndamira kuti ndichiparidza, mungonditeererawo 2 minutes dzasara idzi. Hallelujah. Maikwaziswa namai Dr. Hove. Ndakanga ndinavo. Na Mr. Marufu Emmanuel. Ndaiva navo, ndakasangana nevakawanda vakabva pano paFaith Alive nomurume murefu uyu Mazani. Na vachauruka nemudzimai wavo vaimbogara pamberi ava vaya. Ndakaona vanhu vakawandisa zvakandityisa. But it was more serious. Amai Chauruka, mfundisi Chauruka, ndakasvika sanhasi nokuti birthday rangu ndakaritambira mundege. Ndakazosvika date rapfuura wa 18 February. Ndotambirwa ndoenda kunorara. Zvakanzi kuno uku kune birthday raoverseer Hamandishi. Saka ndimi muri kutonomira ikokoku. Handi tinotsvaga hembe dzokupfeka ikoku. Atoswera kowanzi ndiwe ka uri kunotaura kuti akugadzira speech. Amai vanongopinda muri kundisturba nguva yakukwana. Ndakugadzira speech. Ndakutoudzwa netaipe yembatya dzokupfeka nezvese kunzi ndimi muri kunomira saspika, saka munomira makadai. Ndouya kuzotorwa nomumwe elder wokuLeicester, uku ndiri kuBirmingham. From Leicester to Birmingham it's an hour, 30 minutes or 2 hours. Ndo vari kuuya vari kusvika kuzonditora pahotel. Ndopinda takuenda. Unoona varungu vakamira vachiti come and park here, come and park here. Ndokubva ndasvika. Ndagara ndovhurirwa ndokuona varume varipo nevanhu. Vamwe vandakapedzesera kuona 15 years ago, 20 years ago. Ndoburuka ndakarova overcoat bhachi rangu kunotonhora. Ndakufamba ndichipinda kungonoti bhamu horo tsvakadzi Sepra. Chiremba ndakabvuma kuti ka vanhu vanokurangana ukafa usingazivi. Madzimai vari kufamba neni vari kuzviziva havanganditaura. Pasi pano ka pari different. Ndingadai ndakadonha asi ndakazvisimbisa somurume mukuru. Zonzi fambai munogarapo. Kufunga speech yanga ndichigadzira.
ndakati vanhu ava kundigadzirisa speech ya panyika pano pane vanhu vanoita zvinhu zvavo. Ndakaimbirwa rumbo rwandisati ndambonzwa panyika panapa. Handisati ndamborunzwa. Kana nemi hamusati mamborunzwa. Handisati ndamborunzwa. Ndarushaya rumbo rwacho ndingadai ndakuridzirai. Haleluya. Ndati ndarudii zvangu. Ndarushaya rumbo rwacho asi ndakarutumira anonzani uyu Father Mwepu. Ndakati Mwepu warunzwa rumbo iroro. Unarwo here Mwepu? Ndakamutumira Mwepu. Newe wasasa. Munzwe zvakaitwa mufundisi wenyu nevanhu. Ndakati zvina Mwari here izvi? Ndanga ndangokanganisika kuti zvandiri kuitiswa muno zvina Mwari here? Waruwana harushaya haruna Mwari. Wasasa waruwana. Ndakamutumira wasasa ndakati ndimi munoimba kumusha kwenyu here izvi zvinoimbwa kwenyu here? Yeah, right. Uye ari kuita zvechikoro chaizva meno zvaari kuisa tutambo twaari kuisa. Ndemaimbiro ake haimbe zvisina tutambo itotu. Okay. Tinoti happy birthday kwa muri. Tinoti happy birthday kwa muri. Baba wedu wachiangwa. Tinoti happy birthday kwa muri. Makorokoto. Tinoti happy birthday kwa muri. It's a happy birthday, a celebration. Tinoti happy birthday kwa muri. Makorokoto, Baba. Tinoti happy birthday kwa muri. Baba wedu wachiangwa. Tinoti happy birthday kwa muri. Makorokoto, Baba. Tinoti happy birthday kwa muri. All right, Baba wedu Jizima. wachiangwa. Mainzwa surprise ya. Ndakati vazvironga rini zvese. Kana ndakambopusa muupenyu zuva iro ndakapusa. Haleluya. Vhangeri ndezvavaindiitira. Zviri right. Zvina Mwari mukati. Mbuya Chisiri munhu akafa hana chaachaona. Ndakuverenga 2 vaKorinde 5:7. I just want to ndakachitumira wasasaka na Mwepu ndakati mazvinzwa zviri kuitwa kunoku. Porofitai kuti zvina Mwari here.
Hallelujah. This is a very short verse. Everybody read it. We walk by and not by sight. The title of my message today is Andichaziva msoro wenyaya. Chikonzero chandisingauzire ndechokuti ndatanga nevhesi number 1 point 1 yekuparidza kwangu. As title yacho ndanga ndichida kuiti you serve a God that never fails. You serve a God that never fails. Unoshumira Mwari asingakundike. Taurogere naye kuti ndiye wandinoshumira yeye. Mwari watiri kunamata pano pa Faith Alive ndi Mwari asingakundikani. Daima ndinzwisisa ndati ndi Mwari ahambobvera akundikana Mwari ye. Now I want to illustrate. This is more practical gospel than theoretical. Ndinzwi is it Colossians 2 verse 15. Vakorosi 2 pa 15. Mwari wedu akundikane. Pane mumwe achabuda muno ari right. Amai mahofa. Ndakanoona Jeki ndikafara. Ningina wenyu. Zvaita here baba? Zvaita here amai? Koko sabhuku ari kuuya. Maita. Oh, thank you. Zvataitaka. Takashanyirwa nasabhuku anobva kumusha. Ndokubva auya. Takati hatingamutore morning service. Tozomutora second service. Zvino takunakidzwa tabva takanganwa kuti sabhuku ari kumba. Saka mai vari kumhanya kutsvaga mumwe driver anga anotore sabhuku auye. Pana ari kubata aiwa ichokwadi chandiri kutaura. Saka anyway ndofunga vari kuuya sabhuku wangu unotorerwa munda. Regai ndifambe. Hallelujah. Regai ndifambe zvangu ndinzwei. Iyo vesi iyo inoti having spoiled principalities. Come on, hear me. Chirungu hachiveri nguchimhanya. Having spoiled, its past tense. Principalities, yeah, plural. Hasi one principle, but many principalities and powers, plural. He made a show of them openly, triumphing over them in it, which is the cross. Dr. Ove, 1945. America yarova Japani. Japani yakundwa pa ship. Ship ya America yakasvika pane ship ya Japan. MacArthur ndiye aiva general army we army yokwa America. Ainzi MacArthur. Akasvika kuna general we army ya Japani. Vanenge vaine ma medals
come on. Muchishona tineti mamenduru. Makamboone iri maarmy general achifamba. Vanenge vane ngwendere makazviona. Zvinotaura kukunda kwavo nezvese. Are you with me? Muneni here panapa. Saka anosvika kuna army general weJapan. Anosvika kubata menduru dza army wegeneral weJapani kuti kwach kanda basi. Ndozvinoratidza kukunda. Haumusiye aine menduru dzake. Akasvika akabata zvimwe zviri mumapendekete achikachura. Akasara amusoja asina menduru. From that year, Japan haina kuzokunda America. America ndosaka iri inokunda. Yakatora mascientists eJapani. Vose vanogona kugadzira mota, miseve zviyi, vakaenda kuAmerica. Ndosaka America ichikunda. Yakatora veJapani, veIsrael, mascientists. Yakatora nyangwe veChina, mascientists. Varimo muAmerica. Hakuna maGermany, maBritish. Nyika yaAmerica ine vese vanogona, vane unyanzvi. Ndosaka vachiti vakagadzira miseve yavo. Vane technology yeChina, vane yeJapani, vane yavo, vane yeEngland, vane yeGermany, vane yeFrance. Nemimi munenge muchingodada neKenya. Zvino ndakuverenga chapter iyo zvakare. Mandinzwa here? Uyu ndi Jesu anoti having spoiled. Ndi Jesu manje. Abva pamuchinjikwa. He went and spoiled principalities. Mirai. Daniel achinamata. Anovingwa na Gabriel after 21 days akatsanya. Gabriel anoti kuna Daniel. Kubva zuva rawatanga. Mwari akandituma nemhinduro. Asi kunonoka uku kune maprincipalities eAsia. Nenge makuuya manje. Kune maprincipalities anga achindidzivisa kusvikira mutumwa mukuru Michael auya akandinunura kumaprincipalities ePersia. Zvino ndauya nemhinduro. Zvino Jesu manje paakazoenda pamuchinjikwa akaenda having spoiled all principalities. Hamusi kundinzwa imimi. Ma-principalities madzishe erima eZimbabwe, eAmerica, eMiddle East, eIndia, having spoiled all principalities. Jesu akanovabvisa menduru dzese. Paakamuka anoti tarirai ndakanga ndafa ndiri mupenyu. Ndine key. Ndamutorera key Satani. Ndine key. Dzerufu neHadesi. Nditarise iwe. Chirega kutya dhimoni reurombo. Oh, it was destroyed. Ndosaka nhasi Satani anozviziva kuti akakundwa. Anokuuya achikutyichidzira nehope. Orota uchimonerwa nenyoka. Simba raiwana kupi nyoka? Iye akaitwa put to open shame. Akaitwa put to open shame. Having spoiled all principalities. Madimoni ehuroi. Madimoni ehunganga. They were all put to shame.
Am I preaching to somebody today? Zvese zvakanyadziswa. Hakuna ng'anga inomirisana na Mwari. Hakuna dhimoni rinomirisana na Mwari. Kana dzamunoti mhondoro, kurwara kuye. Yaiparidza nezuro kwa chifu Nembudzia. Nembudzia ndinawo mapikicha rumfoni mangu. Akati aiwa mfundisi uyai. Andisati ndanzwa vhangeri rakadai. Uyai mumbotiparidzira kwesondo rese. Ndinouraya mombe yangu. Uyai mfundisi. Tinoda vhangeri iri. Madhimoni akakundwa mani wewe. Mweya yetsvina yakakundwa. Tinodikanikwa kwatiri isu kutenda. Ameno kana muchindinzwa. Kuita sei? Kutenda. Last Sunday ndaiparidza kwa mfundisi Stole ku Portsmouth. Because ndakanoparidza ku Portsmouth ndokudzoka ndonoparidza ku Birmingham. Kuenda uku chete it's 2 hours 30 minutes kudzoka 2 hours 30 minutes. Driving cross country. But shamwari tiri kufamba tichiudza vanhu kuti chiregai kutya. Aiwa ndati chiregai kutya. Akakundwa pamuchinjikwa. Nyango ukasati ameni wazvinzwa. Akakundwa pamuchinjikwa. Ameno kana muchindinzwa. Okay, regai ndichifamba. Pandaviringisa pati tinofamba nokutenda. Ameno kana mandinzwa. For we walk by faith and not by sight. Now that is my point number 1. Ndichaparidza mapoint matatu ndogara pasi. We walk by faith. Nokuti Bible rinoti wakarurama wangu anorarama nokutenda. Tinotenda shoko raMwari. Tinotenda kuti Mwari ariko. Tinotenda zvaakareva kuti zvinoitika. Hamusi kumbondinzwa imweni. Tinofamba nokutenda. Hatifambe nokuona. Ndotaura zvangu. Tinofamba nokutenda. Tinofamba nokutenda. Tofamba. Okay. Chatinowira kuchechi kuzodzidza kutenda. Ubatisise kutenda. Simba rinokunda nyika kutenda. Pane vhesi inoti kana Mwari akudzoka uyu kuuya achawana kutenda here kwamuri. Mandibata. Chinokunda kutenda. But kutenda kwacho ikokuku hakusi kufamba pakapeti. Igaindirege kuparidza ndimbodzidzisa. Your faith will not grow without facing struggles. Your faith will not grow without facing difficulties, without hardships. Kutenda kwako hakukure kana usingasangane nezvinorema, nezvinorwadza. Vari kutendiro muri kundinzwa here uku. Ndiri kuti kudii? Ndiri kutsvaga illustration. Daiwana. You know, the giants never appeared in the wilderness. Asi pavakangokurosa kupinda munyika yeKenani, vasvika to the promised land, the giants appeared.
The giants appeared. Paunosvika pawakuti ndakusvika mune zvangu, ofori unodziona dzabuda. Onzwa vamwe vachitaura, mufundisi, zvinhu zvangu zvanga zvichifamba chokwadi. Panga ndakuti ndasvika, ameno zvamuka. Panga ndakuti ndadii. Zvadii manzi, magiants abuda. Vamwe vasina kutenda. Ndosaka Bhaibheri Jesu pana Maki 11 verse 23 akati have faith in God. Chaitaurira ndochakuti kana magiants asimuka, iwewe have faith in. Ivano kutenda kuna Mwari. Vakanga vasingatende vakutaura vachiti tanga tichinge mashu pamberi pevanhu ivavo. Aiwa, kutenda kusingayedzwe hakuna simba. Andozvitaura zvangu. Muneni here pana muzadzi, ukaona kutenda kwako kuchingofamba, pana miedzo uri kuuya, hausi kunamata. Basa ikoko kunotomuka vamwe vanoti toda kumuona afushirwa. Ipapo ndo panotanga kutenda manji. Vanouya nemishonga, vanouya nezvino. Ipapo hazviuye usati wasvika. Come on. Unoziva kana usina miedzo ndinodhauta chiKristu chako. Zvinouya pandiri zvikakuinga iwe unong'ora. Ameno kana muri kubata zvandiri kutaura pana. chiKristu chisina muedzo hachina. Ende kazhinji ndikaona miedzo yasimuka, inini ndakufara ndakupembera kuti zvangu zvaita, pane zvakuitika. Ukaona magiants akusimuka, fara, pembera kuti zvangu zvadi izvazvo. Unoziva Mwari uyu hadi vanhu vasina kukwana. He wants people who are tested and tried kuti vapinde munyika iyo. Ameno kana muri kunzwa zvandiri kutaura imi. Muneni here imi. Bhaibheri rati we walk by faith and not by sight. Now nditarisei vaHebheru 11:3 panoti zvose zvatinoona izvi zvakasikwa nezvisingaonekwe. Faith hakusi kutenda zvinoonekwa. Ndikatenda pano kuti ndikapedza kuparidza ndikaenda kumba ndiri kunodya sadza, hakusi kutenda. Nokuti sadza ririko kare. Are you getting what I'm saying? Ndinotenda zvisipo. Iwo pano ndiri kutenda kuti aiwa, zvokuramba ndichienda kwane mbudziya nemota, rodhi randakafamba naro nezuro rinogujunura mapambo, takuda helicopter man. Tofamba nehelicopter. Kutenda zvisingaonekwe sezviripo. Oramba uchitenda izvozvo. Bhaibheri rangu rinoti kana pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. Anouya kuna Mwari ngaatende kuti Mwari aripo, uye kuti anopa mubayiro. Come on man. Mwari anopa mubayiro. Vanouya vachitenda. Kwete kuti vanenge vapfeka uniform. Vanouya vachitenda. Muneni here pano hama dzangu. Muneni here pano chechi. Oh hallelujah.
Pana ari kundinzwa here pana. Ndinzwe. Unoziva kutenda. Unoona munhu asingaone ofu. Iwe wotenda kuti achapaona. Dhokota onyora ripoti yekuti zvese zvokumashure zvakafa izvi. Iye tsanga yamunoti munoiti chine chirungu tsanga iyi. Mune gandarari. Isusu manje atitende ripoti iyoyo ya dhokota. Totenda ripoti ya Jesu. Jesu anoti with men this is impossible. But with God all things are. Muri kundinzwa here pana? Kuna Mwari zvose zvinoitika. Iwewe uri kuroja. Ende Maria unotambira. Haikwanise kupedza mwedzi uchidya futi. Autombopedza mwedzi uchidya. Kuti ufunge kuti uchavaka imba. Iwo nomutirizha wemaberekero wakaita. Vese vana vari kuroja. Hauna kana imba. Ndo panoshanda kutenda. Kuti pei haikwane. Upenyu hwandinawo hauite. Asi nokutenda. Ameno kana muri kubata zvandiri kutaura panapa. Ndo panoshanda kutenda. Pacho panonzi hazviite. Dzinza ravo marombe. Dzinza ravo hakuna akabudirira. Zvino ini ndomira panoti anosimudza varombo muguruva akavagarisa pamwe chete. Hatifambe nokuona, tinofamba nokutenda. Oh, pana ari kundinzwa here nhasi pana? Tinofamba nokudii zvedu, nokutenda. Shamwari ndinzwe. Even pamunouya kuzonamata, Bhaibheri rinoti kana muchinamata tendai. Kuti mazvigamuchira. Kuti mugova nazvo. Kungonamata pasina kutenda. Uri kungoitira noizi Mwari. Ndaturi kuitira noizi ani? Alright, Shamar. Uyu mukomana ari kuridza anonzi Jaden. Uyu anonzi Baba Chikonyora. Ini ndini baba wavo. Ava vese vari kuAmerika, vana vangu vari kuAmerika. Ruda kuti mubate yandati muri kuitira noizi Mwari. Sabhuku vauya manje. Hallelujah. Moti nangande chukunyepera ine. Hallelujah. Vapeipo kugara ndiparidze mani. Hallelujah. Vanonzi Elder Chiyangwa. Ndati vanonzani? He's a young man of 82 years of age. Right. He's my brother, same mother, same father. Yes, pakati pavo neni pane wani pakatapa. Ndati pakati pavo neni pane wanganapa. Pane wani, uyo ndo mkuru wacho. Saka ndiye sabhuku ari kubata bhuku kumushauku. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Ndinzwe. Nyaya ndiri kutaura pano ndeyekuti kutenda. Ndatava vana vangu tu vari kuAmerika handiti?
Uyu every day anomuka kusena achifona. Mamuka sei baba? Ndati ndinzwe kuti muri sei. Manheru maswera sei baba? Tinotaura todya nyaya. Uyu haafoni. Asanongoti mwedzi uchipera, baba endai pamukuru. Munotora mari yandatumira ipapo. Teereresai. Mwedzi mumwe wapera, endai pamukuru. Asi kufona haafoni. Uyu anenge achifona, baba mamuka sei? Maswera sei? Hapana mukuru. Anofona achitaura. Ameno muneni here pana. Anofona achitaura. But kuzoenda kumukuru hakuna. Saka nditeererei mundipindure. Muneni here pana. Alright. Wandinoti mwana ari kundirangarira ndeupi pakati pavo? Upi? Handichanzwa vachivhima. Ari kufona achivhunza upenyu. Ndemwana akanaka. Ko uyu ari kupedza nhamo dzenyu. All right. All right, yes. Vana vese vakanaka. Vemangwanani baba aripo, vekeshi aripo. Mwari wabwana chinhu chimwe chete. Hallelujah. Hallelujah. Ndakupai basa. Tinouya muno tichinamata. Baba vari kugara mumba inodona. Haina danga rakadona. Vanoda anovaka. Mamuka sei baba, maswera sei? Ndaswera zvangu nanga ndichisunga danga. Asi uyu manje anoti baba endai motora 500 yandatumira. Imba yakupfirirwa. Danga rakugadzirwa. Mangwana kuseni ndakunotenga chingwa. Tia kunwiwa. Ndidini. Ambuya wangu Fiona. Mwana uyu baba uyu. Taura Mwana uyu. Anoona baba wakura. Ndio vakatirera. Zvezvo vakashandisa havachina. Kuti tivachengetedze ngativape izvi. Kuchengeta tikakupai zvamamuchipiwa izvi. Muchatochengeta nesuwo nherera tatisipo. Saka mucharamba muchivaka musha wababa uramba uchingovapo. Uyu unongoti mamukase ari koko achimwa kwete. Okay. Message yangu ndeino. Pana nini here pano? Message yangu ndei. Mwari baba. Vanemba yavo iri kuda kuturikwa. Pana anongo yachiti mwari makanaka, makanaka, mwari makanaka, mwari makanaka. Mwari makanaka, mwari makanaka, mwari makanaka. Yadzoka. Mwari baba makanaka munoshamisa. Hakuna mumwe akaita seme. Nekambo Alpha. Alpha na Omega. Alpha. Uko imba yakashama. Alpha na Omega.
Alfa na Omega. Jesu ndiye Alfa na Omega. Uri kuimba anoturika imba hera. Chinditeererai. Taurira waugere naye uti handisini ndinoitira noizi Mwari. Pane kumwe kuimba kwakungoitira noizi Mwari, nokumwe kunamata kwakungoitira noizi Mwari. Wakomana nasi ndaparidza. Pana ari kunzwa zvandiri kutaurira pana. Mazvinzwa samanyanga. Matendeuka ka. Haleluya. Pana ari kundinzwa iri pana. Na ndiri kutaura ndichiti kutenda kunoda kuedzwa namabasa. Muri kunzwa zvandiri kutaura iri panapa. Pane vamwe vakawanda vari kungoti Satani asiri Satani. Asi ari Mwari ari kuedza kutenda kwako. Ndodzikisa gejo mbichana. Jobho, vana vake vese vanofa, kwete 1 or 2 or 3, 10. 7 boys and 3 girls. Fuma yose yaenda. Makwai, mombe, ngamera. Hapana paakadoma Satani. Anoti kana Mwari apedza kundiedza, ndichabuda ndakaita segoridhe. Asi kuti Satani andourayira vana. Ari kuti Mwari kana apedza kundiedza, when he has finished trying me, I will come forth as gold. Ari kutoona kuti kuedzwa kwese uku zvine uri kuedzwa nei chakupa kutadza kunamata. Mwari akuedze nechihure. Chihure ruchiva rwenyu. Pane miedzo inouya. Vakomana, kutenda kwedu kunoedzwa. Pana ari kubata zvandiri kutaurira panapa. Apo Job anoti, but he knoweth the way that I take. When he hath tried me, I shall come forth as gold. But pane imwe statement yaakataura achiti, though he slay me, yet will I trust in him. Nyangwe Mwari akandiuraya, asi ndicharamba ndichivimba naye. Iwe taura ugere naye kuti hakuna Satani anesvika muupenyu hwangu. Zvose zviri kuuya kwandiri miedzo yokuedza kutenda kwangu. Pana ari kubata zvandiri kutaura here panapa. Miedzo iri kuuya kuzoedza kutenda kwako. Am I preaching to somebody here? It's Job 13:15. Though he slay me, yet will I trust in him. But I will maintain mine own ways before him. Ndicharamba ndakamira ndichitenda. Nyangwe zvinorwadza, nyangwe zvakaoma zvichiitika, I'm going to stand. Dai pasina kuti maneta ndambopfuurira pamberi mbichana. Kutenda kunoedzwa. Ndakuudzai kwa Jobho kukuru kuedzwa kwacho. Kutenda kuti David ave mighty warrior akaedzwa zvikuru. Muri kubata zvandiri kutaura. Akaedzwa zvikuru. Gideon anonzi mhoro murume woumhare, uko akawanda ari kupura. Kana ndiri mhare, Mwari wedu akatirasa akatisiya. Mwari haarase munhu. VaIsraeri ukaverenga Judges 6, unonzwa zvichinzi vakarasa Mwari.
Mwari akavasundira kuvaMidhiani. VaMidhiani hakusi kuti vanogona kurwa kukunda Israeri. Aiwa! Muroyi kukunda ina hakusi kuti anogona kuroya. Ndi Mwari wamutendera kuti amboedza kutenda kwangu. Nyangu mukasatamene muri kundinzwa zvandinotaura pano. Iwe, hakuna chinondibata Mwari asati atendera. Hakuna chinopinda mumba mako Mwari asina kutendera. Zvimwe zvese izvi miedzo yokuda kusimbisa kutenda kwedu. Vakomana ndiri kuzama. Muneni here pana. Andimboti Satani haiwa. Mwari uyu. Gideon akaedza Mwari. Ukaedza Mwari anokuedzawo. Hanzi Mwari ndiri kuda kuti dehwe kana murimi chaiye ataura neni. Dehwe mangwana rifume riine dova. Kumwe kwese kusina. Mangwana akafuma pakachena chando. Saka ndazviona ndatenda. Saka asi Mwari nditenderei futi. Mangwana dehwe ngarifume rakaoma. Kumwe kwese kuine kune dova. Mwari ndokubva azviita futi. Saka alright, inwandiedza ndapedza ndakukuedzawo manje. Hanzi Gideon, enda kumba kwa baba vako. Bhuru ravanonamatira Bhaari riye, enda unoruuraya. Iye kuti afunge musha wese uye kuti ndinotemwa pano, ndinourayiwa. But mukomana iva nepurani. Akabva afunga kunoruuraya pakati peusiku vanhu vakarara. Kwaiva kutya kuye. Ndokubva ruuraya. Kumuka kuseni musha wese wamuka wapenga. Vanobata mapfumo matemo. Ndiani auraya bhuru iri. Ameno kuti pana aiprofita here. Zvakanzi nevamwe ndiGidheoni. Hakuna mumwe ndiGidheoni. Vanangana nekuna Gideon. Baba vaGidheoni ndo vakazomira vakati, imi kana Bhaari ari Mwari, regai azvirwire ega. Ko imi munoda kunorwira Bhaari ndimi vanani? Ndokubva vadzokera kumba vanhu vari. Gideon akati ndapona. Kwakudzokera kuvanhu manje. Hondo yake yaiva ne 10,000. VaIsraeri vaihwanda vaMidhiani. Zvakanzi naMwari wakandiedza kairi ndakuedza pano. Taurira vanhu ava vakawandisa iti vanotya, dzokerai kumba. Vakaenda vese kukasara 1,000. Zvakanzi naMwari, Gideon, vanhu vachakawanda, enda navo kumvura. Vanorara nedumbu vakaisa muromo mumvura vachinwa, vaise kuruboshwe. Vanokasva uvaise kurudyi. Vakakasva 300 ndevakaenda uko. Vakarara nedumbu ava. Vanzi ngavadzokere kumba. Gideon asara ne300. Zvino vari kunorwa navo vaMidhiani. Vakasangana nemaAmorites. NemaMoabites. Enda unoverenga Judges 6. Zvanzi vakanga vakawanda semhashu. Iye asara ne300. Hakusi kuedzwa kwokutendero kune Mwari. Paakanorara Gideon hope adzishaya yakwira BP kuti ne300. Mweya Mutsvene ndopo wakazonomuudza kuti Gideon enda unorara kudhuze nekembi yevaMidhiani. Paakanorarako zvakanzi unzwe zvavari kutaura. Arara ikoko, mumwe ndopaanomuka manje muMidhiani. Zvakanzi vakomana, ndarota hope. Ndarota chingwa, lofu rechingwa. Asi rakunguruka kubva uko richirova matende ese yaparara nerofu rechingwa iroro. Mumwe muMidhiani ndokubva asumuka zvakanzi, rega ndikududzire. NdiGidheoni.
Shasha ndope yakawana simba manje. Tarisawo grenade unokutenda kunenge kwa Gideon here. Kwaingotya every time. Kungovhunduka achingosimbiswa nomweya mutsvene. Hallelujah. Iwe tauriro grenade kutenda kunoedzwa. Pana ari kunzwire zvandiri kutaura pangu. Regai kuti kana makuedzwa mofunga kuti tawirwa nezvisingazikanwe. Hakuna zvisingazikanwe. Akanaka. Ndaifamba netsoka ndichiparidza vhangeri. Yaiva nguva yangu yokusimbiswa. Oh yes. Gogonyika. Tiri mumba mambuya Rahabhi. Varakabhi. Kwaibva mumwe mukadzi aibva kudhuze nekwazura uko. Ainzi Mai Nyeza namai Munemo. Vakabereka mukadzi waMuzangazaka uyu. Ikaka Mai Munemo ndo vaiticha Sunday school ndiri mufundisi wavo. Ana Lusi wokushaya uyu mukadzi waMuzangaza vari tusikana tudike. Tichinopinda chechi mumba mavaRahabhi. Muchembere ainamata iyeye. Iwe ndakudzokera kushurugwi vaindidzurira mupunga. Mufushwa wemunyemba. Ndarongedzerwa navaRahabhi. Ndakudzokera kunopa maiji yangu kuti vabike. Vakandiroera adzimai vangu nanhasi kuda kwavanoita mufushwa wemunyemba. Ndati iwe takabva nako mani ngatichidya zvinyowa. Hallelujah. Hallelujah. Shamwari, ndichifamba netsoka. Ndisina baskoro. Ndisina kana chii. Bachi ndaiva ne1. Sheti 1 yenylon. Tunylon twakudhara mbuya tetu. Tauti waiti ukawacha ukazunza so. Kanooma. Opfeka futi wakuenda. Takazviita. Wabva uko. Sika kuyo. Unowacha. Svariko ukadai so. Kachibva mvura kakaoma. Opfeka wakuenda. Mangwana sondo ndiri kupinda kuri kuuya vari kurwara. Vari kutamba nhova ana Maria Stoddart. Vana Petrus de Villas doing kumuturika maoko vari kupora. Ari kumuturika maoko hana peya yebhutsu. Ane bhachi 1, ane hembe 1 anowacha usiku achiwaomesa. Andina kumbofunga kuti Mwari hapo. Regai ndokutaurira zvinondipa kukunda nguva dzese. Ndokutaurira he. Zvinondipa kukunda nguva dzose. Ndikasvika panhamo kana pane zvinorema. Ndinozvitaurira kuti Jesu Kristu anewe. I tell myself, Jesus is with you. Kechipiri, ndinozvitaurira kuti pasi pako chiyangwa pane maoko ane simba. Maoko aMwari. Ngazvichiuya zvazvo zviri kuuya. Kana ndazviudza kudaro ndapedza. Come what may, Jesus is with you. Pana ari kundinzwa here pana? Taiva kuIsrael. I'm sure it was the 3rd time or the 4th time. Pandikaenda nana Mai Marufu. We stopped the bus. Wai dzakawanda kuzara. Vanofudza wai vagera apo vachidya. Ndokubva ndaenda pavari ndikati kunyika kwedu kuti noverenga kunzi mufudzi wemakwai anofamba pamberi. Tine wai. Zvakanzi ndizvo kwenyu munoita sei? Takati kwedu tinotini. But ndakati ndanga ndichida kuona wai dzako dzese here dzizvo. Zvakanzi aiwa takawanda vese avo vane wai dzavo dziripo.
asi dzangu kuti dzinditevere. Handisi kutaura zvandakanyorerwa, ndiri kutaura zvandaibvunza ndichiona direct. Zvakanzi rega ndikuratidze. Ndokubva asimuka, ndokubva abata tsvimbo yake, ndokubva aridza muridzo. Paakangopedza kuridza muridzo, ndokubva atanga kufamba. Wai dzake dzose dzakatanga kubuda madzizero dzichimutevera. Iye akufamba achienda, dzese dzichitevera. Mumwe asimuka uko aridza mheterwa yake, ndione dzakewo dzakutevera. Ndo pandakabata Jesu paakataura achiti, makwai angu anonzwa izwi rangu, anonditevera. Ameno kana muri kunzwa zvandiri kutaura. Makwai anonzwa izwi rangu, anonditevera. Saka nguva dzose dzandinoremerwa, dzandinorwadziwa noupenyu, ndinoziva kuti Jesu ndiye mufudzi wangu. Ari kufamba pamberi. Kana uri mukwidza wandiremera, ndinoziva kuti naiye ari kukwirawo mukwidza, neniwo ndiri kutevera shure kwake. Asi mufudzi anotinha, mufudzi anotungamira. Pese pauri, nyange uchiremerwa, Jesu aripo. Ari kufamba ari pamberi. Haafambe mumashure memakwai, anofamba pamberi. Mufudzi ndiye iwe ndichivimba naye. Hapana chandoshaya ndichivimba naye. Kana ari pamberi ndiye anomutsa mapere. Kana ari pamberi shumba dzakauya ndiye anorwa nadzo. Iye haafambe mumashure, anofamba pamberi. Saka pose pandinowirwa nezvinorema nezvinorwadza, I tell myself, Jesus is with you. Jesu anewe. Hakusiye, hakuregedzi. Miedzo iri kuuya iyi, miedzo iri kutraya kutenda kwako. Kutenda kusina kuyedzwa hakuna kunaka. Pana ari kubata zvandiri kutaurira panapa. Ini hakuna nhamo inopindana nevafundisi handisina kudarika nemairi. You know what I'm talking about. Hapana pandisina kupfuura napo. I still remember mwezi wandafa nenzara. Ndiri kubva kwaGora. Ndapfuura nekuNyamashesha. Ndiri kuenda paKadhani pandiri kuda kunotanga ichechi. Ndiri kufamba netsoka, ndafa nenzara kwandabva uko. Kune vamwe vakadzi vane nungo vasingaziye kana kubikira munhu. Kubuda mumba usina chawadya kuenda. Nzara yandirova. Kunonga chibage chakasiyiwa mumunda chiye vanhu vakohwa. Are you getting what I'm saying? Chisina kukangwa, chisina kubikwa. Ndakachidya, ndikachipedza. Ndikaenda parukova ndikanwa mvura. Ndikanorara pamusha pavatarupiwa. Ndichiparidza ipapo. Andinowo ndakaudza kuti nenzara kana ndine chii. Kana ndakabva ipapo ndikanorara pamurambwa mumusha mavaTimoti Chigubhu. Kwainaya ndanaiwa nemvura. Ndiri kufamba netsoka ndichiparidza. Amai vaiva nerudo ivavo runotyisa. Kumoto uku kwakakwidibirwa sadza. But imwe ndiro yacho yawira uku, sadza uku harisi kuningirika. Poto yavo yomuriwo wapo vakufutidza moto, vachigadzira huni, vari kufuridza kuti moto ubatire vandidzisire chikafu. Rota richienda pasadza wakatarisa vachifuridza. Vapedza kwakutora sadza riye kufuridza rota kubvisa kuti vovhara pakurambora wavo mvura yokugeza iyo mufundisi idyai sadza. Ndakaridya nokuda kwerudo rwavo amai ava. Ndichiparidza vhangeri.
iwe hauna chauno takabva kure. Fana ari kubata zvandiri kutaura. Pamazuva mashomananasa Baba ndibatsire, ndirege kudzokera shure. Baba ndibatsire, ndirege kudzokera shure. Pamazuva mashomanana Sara, pamazuva zuva mashomanana Sara, Baba ndibatsire, ndirege kudzokera shure. Baba ndibatsire, ndirege kudzokera shure. Okay, ndikafunga kwandakabva uku hakuna chichandihedhutsa uku. Kana iri nhamo ndakafamba mairi, but hakusi kuti Mwari akanga andisiya. Ndaitrenwa upenyu kuti hunoraramwa sei, ndichifamba ndichiparidza vhangeri raMwari. Shamwari, I'm closing with this one. Iva nokutenda kuna Mwari. Have faith in God. I said have faith in God. Kana iri imba uchava nayo, anosimudza varombo muguruva akavagarisa pamwe chete nemachinda, anoshandura nhamo akaiita makomborero, anoshandura kutukwa akakuita kuropafadza. Mwari wangu anozvigona. Pana ari kunzwa zvandiri kutaura here pana panapa? Matthew 21:21, and I close. Are you with me? Tinofamba nokutenda, tifambe nokuona. Hey! Iwe, wani makure mangano uchipinda chechi. Uri kunamata nokutenda, uri kufamba nokutenda. Sei zvinhu zvako zviri kuchinja iwewe. Rega ndimbokushanyira kumba kwenyu. Jesus answered and said unto them, Jesu ari kudaira vadzidzi vake, verily I say unto you, if you have faith and doubt not, you shall not only do this which is done to the fig tree, but also if you shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, it shall be done. And verse 22, and all things whatsoever you shall ask in prayer, believing, you shall receive. Kunamata usingatende receive. Whatever you pray, believing, you are going to receive it. Nyango uri musikana asina kuroorwa, namata uchitenda kuti Mwari ndinotenda. Don't doubt. Nasi chai rinodoka watambira foni. Hauna imba. Pray believing. Nokuti Bible rinoti whatsoever you shall ask. Nyaya iyi yakaitika Jesu atuka muonde uye wakanga usina maonde. Vakudzoka mangwana Peter ndepakati onai muti uye wamakatuka waoma. Zvakanzina Jesu kana muino kutenda musingadhaute, hamungoitira muonde uyo zvamaona waita. Unogona futi kuti kugomo ibvapa ukandirwapo ukasanyunyuta zvinoita. We walk in the promises of God this year. This is a very powerful promise. I said this is a very powerful promise. Saka nhasi shamwari pauri kunamata,
Rega kunyara vanhu ava. Havana zvavanokupa. Ine vese vandaenda navo kuchechi ndiri vakomana vakapera kufa. Vamwe vakatsvairwa nomukondombera chihure. They are all dead. Zvandiri kutaura ndizvo so. Ndakataurira mumwe vakatendeuka panapa, mumwe musikana akatendeuka, mumwe musikana akachema achitendeuka. Hapana kupera mwedzi 2-3 washaya aenda kunova naMwari. Dai asina kutendeuka akazviendera ugehena, but akatsvaga Jesu. Kuparidza kwatiri kuita panapa hakusi kutsvaga zita, but ndiri kuti shamwari unozviwanira ramangwana rakanaka. God is going to bless you. Mwari achakuitira zvikuru. Mudzimba mamuru vamwe havagarisane vachirovana kurwa. Vanofunga kuti zvinhu zvinouya nokurwa, zvinhu zvinouya nokudzidza kwangu. Pane vakadzidza vari kutopinza vasina kudzidza, vari kutopinza vakadzidza basa. Nezuro maloji atakarara ndiye mumwe murume anebva kudoroko. Ndakapiwa pesa apa ndikavaka maloji. Amufundisi wangu. Vese vanoenda ikoko vanhu. Akutodo accountant. Iye haana kufunda nogona kuvaka nokuita zvese. Akuda accountant icho. Vana ari kubata zvandiri kutaura. Mwari uyu anogona kukusimudza zvokuti unotopinza vakafunda basa. Rega kutarisa kuti handina kuenda kuchikoro, handina kufunda. Ndakaita ground breaking yemumwe teacher aigona samu zvokuti vose vaifoira achiuya kwavari achiita. Saka akapirwa ground kuti avake chikoro chikuru. And then I was there doing the ground breaking. Chikoro cha government vanhu vari kutiza vese vachinozara kuchikoro chomukomana. Anoimba praise and worship pachechi yedu ikoko. Is there. Ndakasiya ndamuti iwewe kugona samu una vana vechikoro nevasikana vese ava. Miedzo iri kuuya. Ukazvibata ukasahura chikoro chichasumuka icho. Asi ukahura chiri kuparara chikoro ichi. Vanhu vanditarisisa. Kondareve imi ndati ndaimutaurira iye. Ndamboreve imi minini. Imi muri vanhu vatsvene imi. Nyangwe anohura wacho ari kuhurira pakawanda. Uchanozviona pamberi ikoko. Tatenda zvangu ngatisumuke. Hallelujah. Tinofamba nokutenda. Tofamba notenda. Famba notenda. Tinofamba notenda. Famba notenda. Kwa musi kuimba indava chakakwira. Kochishauraika naye. Tinofamba nokutenda. Tofamba nokutenda. Tinofamba nokutenda. Tofamba nokutenda. Mweya washe unesu. Tofamba nekutenda. Mweya washe unesu. Tofamba nekutenda. Tinofamba tose ngatimbe. Tofamba nekutenda. Tinofamba
tofamba nekutenda mweya washe unesu tofamba nekutenda mweya washe unesu tofamba nekutenda tinofamba nekutenda tofamba nekutenda tinofamba nekutenda tofamba nekutenda mweya washe unesu tofamba nekutenda mweya washe unesu tofamba nekutenda. Pane zvandiri kunzwa mumweya wangu. Wakanga uchifamba zvakanaka, asi magiants akazobuda. Wakatsvaga nzira yokustopa magiants kuti zvinhu zvako zvikuitire zvakanaka. Nokudaro Mwari havana kufara nazvo. I'm calling you right now to come and say, Lord, I repent. Ndinotendeuka pane zvandakaita. Ndiregerere nanga ndisingazive kuti kutenda kwangu kwaiedzwa. Famba netsoka dzako ndakakumirira. Mwari vari kunditaurira kuti kune vanhu vakadaro. I want you to come forward. Come to Jesus right now. Sambonyare vanhu ava vana zvavanokupa. Sambonyare vanhu ava vana zvavanokupa kana. Uya kuna Mwari wako. Baba ndiri mwana kana ndakatadza kana Baba, mukoma muningina hanzadzi. I'm calling you for the last time. Swallow your pride. It will never give you stomachache. I'm calling you to come to Jesus. Uzoti ishe Jesu ndakakutadzirai. Ndiregererei. Ndakararama zvisiri izvo. Ndakararama zvisiri izvo. Ndinzwirei ngoni nhasi. Ndichiimba vhesi, I'm calling you to come.
ndiri kutaura ndichinzwa misodzi yangu kumatama. Mwari ari kuda kukuregerera, Mwari ari kuda kukanganwira. Muri Mwari Sisina kupera Sisina Simudza maoko ako kuna Mwari, chikora uso bwako kuna Mwari wemasimba ose, utsinzine meso ako mumoyo mako, utaure uchiti ndiregererei Mwari, ndiregererei Baba, mumoyo mako bvuma pamberi pa Mwari wako. Ndakakutadzirai Mwari wangu. Aya manderebo shikala rabos. Iya mandaraboko sika yanda masa. Rila raka yanderebo sikata yanda masa. Yerabos elarabos. Okasemudza maoko ako ndakunamata. Ndoda kuti unamate uchiteedzera shure kwangu. Revesa zvinobva pamoyo pako. Revesa zvinobva pakadzika dzika pemoyo. Baba vangu muri kudenga, ndauya kwamuri Baba, ndiregererei mhosva dzangu, ndiregererei kutadza kwangu. Ndakakutadzirai Baba, ndakakutadzirai imi moga Mwari wangu. Ishe Jesu, ndiregererei, ndikanganwirei kutadza kwangu kuzhinji kwandakakutadzirai. Ndinzwirei nyasha, ndinzwirei ngoni Baba, ndishambidzei muropa renyu, ndive wakachena. Kubva zuva ranhasi handichadizve nyika iyi. Nditungamirirei Mwari, ndizadzei nomweya mutsvene. Bvisai moyo wezvivi mukati mangu, ndipei moyo mutsvene, ndipei moyo une mweya wenyu. Baba, ndinotenda mandinzwa, mandiona. Ndatenda kuti mandiregerera, mandikanganwira Baba, muzita raJesu. Amen. Ndinokumbira tichiimba tinamatire hama idzi, ngatidzinamatirei. Ngatiimbei any song. Mwari muri zuvare, o Baba rinopenya pausuru, asimweya, toiva asimweya,
atizita hondo zedu tosetina tosetina chikouya ona Yesu nekufana munotipa o Baba munotipa Utipanya uchene chakaitika kumwana aitaura Saka I think it was a spiritual attack. saka achataura. The devil is a liar. Okay. Nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. Ndinokurayira iwe mweya wembeveve, mweya wakabata speech yemwana, mweya wembeveve, nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. Ndinotora simba rechikuru riri pamusoro pako iwe mweya wetsvina. Hauna simba. We are above every principality. Kana hari muroya akaroya, hakuna muroya anokunda zita ra Jesu. Hakuna ng'anga inokunda zita ra Jesu. Ndinoti mwana uyu ngaataurezve nezita ra Jesu. Ngaataure nezita ra Jesu. Speech yake yakabiwa nomuvengi ngaidzoke. Speech yake yakabiwa newakaipa ngaidzoke. Ngaidzoke nezita ra Jesu. Mwana uyu haisi mbeveve baba. Makamusika achitaura. Ndinorayira kufemera kwawakaipa, kushurikidza kwa Satani kuparadzwe nezita ra Jesu. Mwana uyu ataure nhasi muzita ra Jesu. Amen. Anonzani zita rake? Tavanashe. Tavanashe. Kuri kutyei? Tarisa kuno Tavanashe. Tavanashe? Rutarisa basi. Tavanashe. Iti baba. Iti baba. Come on, Tavanashe taura. Yakuno, come to me. Come to me, Tavanashe. Yakuno. Yakuno, Tavanashe. Come. Usachki zako Tavanashe yakuno. Yes. Yes. Tavanashe. Tavanashe. Nezita ra Jesu. Dinoti Satani regera shayaidzi. Satani regera shayaidzi. Satani regera shayaidzi. Muregere nezita ra Jesu. Baba makati uchaturika maoko pamusoro pevarwere vakapora. Mwari wemashura, Mwari weminana, Mwari wezviratidzo, Tavanashe ngaataure nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. Amen. Tavanashe is looking aside. Stand here. Hello, Tavanashe. Come
come here. Tsvaga baba. Muchamunzwa kutaura. Hello Tavanashe. Mshedzei. Tavanashe. Iti baba. Arikuchkar kuvunduka. You spirit of fear, I cast you out. I cast you out. You spirit of fear, come out of him. Buddha mahari. Tavanashe achauya achipupura muno. Achauya achitaura nezita ra Jesu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. That is a miracle. Ichakushamisai mushamenyu. Mwana uyo kutaura kwake kuchatendeutsa vanhu vakawanda. Kune vanhu vazhinji vari hazviite kuti mwana oberekwa achitaura orohwa nezvinhu speech yobva yaenda. That's a lie. Kudenga kuna Mwari. Kuna Mwari wemasimba ose ndinoisa kereke muruoko rwenyu. Baba muzita ra Jesu. Mufudzi ndiye Jehovha. Akadaro Davhidhi akati Jehovha ndiye mufudzi wangu. Hapana chandinoshayiwa ndichivimba naye. Ndimi munosimudza varombo muguruva. Mukavagarisa pamwe chete nemachinda. Ndimi munoita kuti asina mwana abate vana. Baba muri Mwari weminana. Muri Mwari wezviratidzo. Hakuna chamunoti makoniwa. Hakuna chamunoti makundikana. Kereke ingaikomborerwe. Ngairopafadzwe. Vafambe nokutenda. Ndinoti nyasha dza Mwari Baba, rudo rwa Ishe wedu Jesu Kristu nokuwadzana kwomweya mutsvene zvigare nesu kubva zvino kudzamara kwekusingaperi. Amen. Mururu nomuridzwa. We may be seated.